Ini ndonzi simbi yebasa. Muzukuru ndikutaura nani apa? Ndoitwa Faith Ngomo. Zviri sei? Ndiri right. Patouchline maita mari pa Christmas pana. Kuna mari. Kuti kudaro. Vakadzi vari kudzimba vari kutoti hakuna mari iri kuperera ku touchline. Kana. Hanzi ndimuri kupuwa bag race nevarume. Dzimwe ngontomuka kana ne $5 chai. Musina kubata mari asi kana zuva rakanaka munomboti mabata mari mubata mari. $20 iko zvinezvi kosi kunze kwacho hakuna mari. Hakuna mari. Ngatitangei timbodzokera kumashure zvishoma shoma. Mane makore mangani muchiita basa resex work? Ndane 3 years. 3 years. Chakaita kuti mupinde mubasa irori chii? Inyaya kuti ndakafirwawo naamai vangu ndiri mudiki. Saka pandafirwa naamai ndakakura nababa. Ndakura nababa, baba vangu vanga vakurawo vanga vane 79 years. Vane 79 years kudaro ndakazongosira chikoro panzira ndakuendera mberi nechikoro. Makasvika chii? Grade 7. Ndobva ndatanga kushanda mumba, mabasa emumba. Ndatanga kushanda mabasa emumba aye. Ndobva ndazongowana murume akandinyengedza unhu andaita mwana wangu ndakungogarawo naye achindilojera. Ndobva azongondidhamba murume uyawo. Ndopa ndakazofunga ndobva ndambotorwa namainini vangu. Amainini vangu vaindibata rafu vachiti kana chero akabika vanotanga kutaura kuti chikafu panapa zvakutondiomerawo. Saka ndopa ndakazongonzi nomumwe musikano hande kubhindura. Ndobva taya kubhindura kunoku ndine tori nemwana anga aine 7 months. Ndopa ndakatanga basa reusex work ndakutogara nemwana wangu. Ndobva ndatotanga kuita basa reusex work. The first day renyu paexperience yesex work. Taurai nezvazvakamira sei? First catch. Zvanga zvakaoma. Because chinhu chaunenge usati wajaira ende chinhu chaunenge usati wakuziva kuti munhu unotombotanga kuti ndipe mari yangu asati aita madhiri newe. Zvinhu zvekuti zvanga zvakandiomera but ndakatozongopedzisira ndangojaira ndo situation iripo. Ndobva ndatongopinda mufield iyoyi. Pandapinda mufield iyoyi ndine mwana wangu wani sofani 3 years. Akwanisa 3 years nezuro. Ndakasangana nomumwe munhu ndaidanana naye. Ndobva ndaita futi nhumbi yandinaye. Ndaita nhumbi yandinaye munhu yaindinyepera ndokuda achindinyengedza achita sei. Ndaita nhumbu iye akona kuti ane nhumbu ndobva ndiramba. Ndobva totanga kutonditi nhumbi iyo haisi yangu. Saka iko zvino zvindotongouya patachila ine nhumbi yangu. Asi mari hakuna because dzimwe ngondomuka usina mari yacho. Varume futi havatodi munhu ane nhumbu. Vamwe vanenge vachitokudza kuti hazvichatoite. Preparation chaicho handitorina. Kunyoresa ndakatozoita zvekunyoresa kubhindura hospital mahara. Asi preparation hapana. Zvese hapana chandati chaicho mwana chandagadzira mwana ane 3 years izvezvi. But pokugara chaipo zvino kana chikafu chokuti ndidye ndiri kumba hapana. Saka ndozviripa kuti ndiuye kunoku ndimiro patouchline. Tichitasana nemachallenges wekuti mari yachona haichabude mazvitakura. Pasina kuti makazvitakura. Hapana here mamwe machallenges amunosangana nawo ekuti munhu awo pamwe asina kubhadhara, pamwe arohwa, pamwe aita sei, mumwe ati ari kuda yekedero. Ndeapi machallenges amunosangana nawo? Machallenges iwo atosangana nawo. Api acho? Zvokuti munhu anogona kuti akapinda newe otokudza kuti handikutoda zvakadaro, handisida kupfeka condom. But sometimes iwe unongozodzora kana iye asingadi kupfeka condom iwe unongomudza kuti shamwari handikwanisi. Kana uchikwanisa kumudzosera mari yake ungomudzosera mari yake. Kana asingade izvozvozvo unongoone kutamba muavoida kuti asaite izvozvo. Asi vazhinji vacho kazhinji wakasatozvingwarira vanoputisa makondomu. Vanhu vakadare ivavo vanoputisa makondomu zvekuti wakasazvingwarira vanotokudza kuti ndikutoda zvakadaro by force. Saka takatarisa munobharisa mari panight kuti short time ino short time yamazuva ano $2. Kurara usiku hwese tongoti $10. Kana akuputitsira kondomu iroro pane here nzira dzamunodzidziswa imimi kana neNational AIDS Council vane masangano akadaro kwamunodzidziswa kuzvichengetedza kana musinge masangano nematambudziko? Dziripo here nzira dzamunotora kana masangano nedambudziko rakadaro? Hongu dziripo. Togona kuenda kusesha topuwa mapiritsi ekuti todziirira kuti tisabate pamuviri, todziirira chirwere, maprep. Mamwe machallenges zvekare mataura nevava vasingade kubhadhara. Imwe challenge yamunosangana nayo ndeyakaita sei? Challenge yatosangana nayo imwe ndeyekuti arara newe kana kuti usiku hwese mangwana kuseni ofuma achinda wandibira but pasitorina chawamubira motozosvitsana kana kumapurisa chaivo.
munombosangana nemasituations ekuti unogona kana kurohwa? Unotombosangana nawo. Saka tarisei nesituation yamuinayo, rubatsiro rwamungada imimi takatarisa nokuti makazvitakura pekuroja mari inenge ichidiwa yekuti mubhadhare preparation iri kudiwa. Chikumbiro chenyu kune vanhu vari kukuonai paSlime Media izvezvi ndechekuti chii? Ndine chikumbiro chokuti dai ndangobatsirikana nepokugara, nepokuti ndiwanewo preparation chaiyo handitorina, nepekugara. Nemwana wangu uyu ndanofanira kumuendesa kucreche next year 2024. Ndo chikumbiro changu. Handiti. Vangada kukubatsirai vanokubatsirai panhamba, vanokubatai panhamba dzipi? 0789117194. Idzokororei. 0789117194. Ngatichitarisai kune munhu anoseka vanhu vanoenda patouchline. Anogona kutoshedzera kana kutaura zvisina basa achiti tsvagai mabasa ime, muri kutotikanganisira dzimba dzedu. Imuno muti wokudiwa munhu anenge asina situation, asina kumbopinda noone situation yakaoma muupenyu hwake. Plus nemakuriro atinoita akasiyana. Mumwe munhu unokura uchiwana, mumwe anokura asingawani. Sesu ndakakura ndisina mai, upenyu hwacho hwanga wakatooma. Baba wangu wanga watokurawo, saka upenyu hwacho hwanga wakatooma. Ndakatanga house girl ndiri mwana mudiki, pasina nachandoziva. Saka ndo zvakazongondipo kuti pese pawagara nehama dzinge dzichikuti ibva pano, agara nauyu ibva pano, woibva uchidzingwa. Ndo zvakazongondipa kuti rega ndingoita zvandu zvekuzvigarira ndega. Maclients amunosangana namaclients akaita sei? Kuri sekubhindura kuno kutosangana kazhinji kacho nemakorokosi. Vanobhadhara here timu remakorokosi? Vanobhadhara havo, asi ukasanganawo nevari rafuwo vanogona kuita rafu, but kashoma hedu kusangana nevanhu vasi totomboona kuti kuno kubhindura kuri nani than kuHarare, because kuHarare kwacho iko zvine situation yandinaenda handisachatokechwa. Vamwe vakadzi vakarohwa vari mudzimba vanoti imi ndimuri kutitorera varume vedu, munotiwo kudii kwavari vakadaro? Isusu hatitorera varume vanhu, because dai taitorera varume vanhu vachigara nesu tinongoita zvekubhadharisa munhu achienda. Saka akauya kwandiri achindibvunza kuti short time imari, ndikamuita ndikapa madhiriri angu naye akaenda. Ndakumutora ini ndewako, but ingoti tiri kuita time tiri kubhadharana panguva yacho iyoyo, munhu achidi achienda. Vanombotaura here chavatiza kumba kunana amai vachiuya kwamuri? Vamwe vanotaura. Mamwe machallenges anenge achitaura hanzi chii hanzi ana mai vari kuvaita sei? Tinototi vamwe vadzidzewo panyaya iyoyi. Vamwe varume vanotaura kuti ini rumba kwangu hakuno zvakadai. Saka mumwe murume anobva atoti ndipe nhamba, wamupa nhamba. Sometimes futi vakadzi vanhiwa vanozotora nhamba dzodzo, vakadzi vacho vanotora nhamba dzedu isusu, vaakutifonera kuti udana nemurume wangu, vaakutiitira kuti noise. But unogona kutomuudza kuti ina ndidana nemurume wako, endi pakutsvaga chii? Pakutsvaga mari, ndasingatoziva kuti murume wenyu zvino. But vamwe vacho kazhinji kacho ndekuti wakatoona nhamba dzako mufoni mako vanofunga kuti pamwe varume wavo maakutodanana, but hatisi pakudanana navo. Pane kwamunochemerera vamwe zviriko here? Aiwa, zviriko kumunhu unowirirana naye. Munonzwana anoona semunhu akanipo nhumbu. Hazviriko. Maitapirirwa naye? Taidanana. Asi tingati pese pane vanenge vachibhadhara mari amashort time, pane here paunomboti short time kana mahara ndogona kumuti mbodzoka? Zviriko. Unenge watapirirwa? Unenge wanakirwa. Muruzive nhumbu unomuziva here? Aiwa, anogara kunobhindu but akaramba. Aiwa, tinotenda nekutipa mukana wekuti tiite interview. Phone number tinayo yamataura apa, anenge achida kukwanisa kukubatsirai. Kune masangano akasiyana siyana nedzimwe hama dzedu dzinosapota Slime Media dziri kunze kwenyika, vanogona kukubatai paphone number. Chatangokumbira kuti phone number igare ine moto. Handitika. Aiwa, tinotenda maita. Asi kana mune mamwe mashoko amunoda kungotaurawo kune hama dzenyu dzimwe dziri patouchline, kana madzimai ari mudzimba, kana kudzidzisa chaiko munogona kuvadzidzisawo? Ivo varitaura rafu yekuti munovatorera varume? Isati vatorera varume wavo ndovanotivinga. Hanzi kumba hakuna zvakadai, vanenge vachitora chimastaira here? Even mastaira chaiyo chaiyo, vamwe vakadzi vanongorara kunge matatya. Haagona kutotambirirawo murume wake chaiyo, ngoti chero apedza. Saka vamwe varume havazozvifarira, vakauya kwatiri isusu vaakuti teki nesu. Saka mune mamuita sei? Tenge tamunakidzawo zvaasingaitwewo kumba. Hatiti? Aiwa, tinotenda, tinoita zvenyu. Thank you so much.